asi good news dzakazobuda ndedzekuti Shunurai ave nani. Ndine matroubles nina ndakafesa peer pressure ndiyo inondinetsa ndiri muraundi bhodhora ridiwega just a prayer kuna alpha na omega. Wagwan people, Wagwan family, my name is Mr. Spanner ZW. Ndauya nedzimangoma zimdanzo to the world. Kana kariki kutanga kusvika pano chibva wango subscribe, kulike, komenta nekushare. Nyaenda kuwinzirai Chillmaster akaita show mazuva maviri matatu apfuura uko kwaakanakidza vanhu zvikuru kwazvo, kwairatidza zvidavado zvake nezvikiri zvake. Pane mukadzi akashuta vhidhiyo achiratidza kunakidzwa nesong yaimbwa ipapo, uye mukadzi uyu airatidza kuchema kwazvo. Vhidhiyo iri rakazoonekwa naChillmaster kuti pane mukadzi akaratidza kuchema chaizvo, ndokubva azoriposta papeji rake nezuro achikumbira kuti kana kune anoziva mukadzi iyeye kwaari, ndinokumbirawo muise mucomment section location yake ndimushanyire, ndiri kuda kumupa $500. Saka please kana kune anoziva mukadzi uyu kwaari ngaabva atoita se atomhanya kuna Chillmaster aite mari. Ndichakuisirai vhidhiyo racho muzvionere mega zvakaitika. Maloti mukadzi waHwelengende anozikanwa ari ex-wife waWindsor anyora papeji rake kuti Hwelengende ndiye akanyora song yaMadedido naEnzo Aishawo inonzi Attack kumaJapanese. Saka timwiri nehondo, but iye Madedido haasati apindurawo kuti atiudzewo kuside kwake kuti ichokwadi here, nekuti vanhu ava kubva pavatanga kupisa noize yacho yanyanya, vakungomarana nevanhu. Hatizive kuti vari kuda kuti vavhare nyaya wekunzi vakaba song here, song yaWindsor yavari kunzi vakaba Fadza Madzimai, nekuti Fadza Madzimai iri kunzi song yaWindsor. Saka mushure mekunge Maloti aona nyaya iyoyo ndiye abva anyora kuti munhu uyu haasi bhowa muri kusaizawo, muri kuti akaba song yekuti Fadza Madzimai. Ndiye akatombonyora zvekare song yaMadedido naEnzo Aishawo inonzi Attack kumaJapanese. Ma1 ameno ndimi muchatiudzawo zvamuri kufunga mega mucomment section kuti muri kuzvionawo sei, muchazvibhalansisa ndimi. Update yangu yekupedzisira inoti actress wekunaiza boom anonzi Shunurai anozikanwa marimwe zuro akadonha ari paacting achiita basa rake rekufadza vanhu remadrama. Pakambofamba news nezuro dzekunzi afa. Vanhu musadaro please. Musati kana munhu akarwara kana kuti pane zvaitika muda kushuridzira kuti munhu afe. Musadaro, Mwari anokutongai. Asi good news dzakazobuda ndedzekuti Shunurai ave nani. According mavhidhiyo atakamboona, Shunurai asingamuka, asingadi, asingasvinuri, asingagari, asingataure. Nezuro pakabuda mapictures airatidza kuti Shunurai aukwanisawo kutaura nekugara nekudii kuita zvinhu zvakawanda, but haasati anyatsosimba chete. Tinongorambawo tichimunamatira senyika yeZimbabwe, tichitendawo nemiwo mese maramba makamirawo naye. Aiwa, ndinoti Mwari ngaakuitire zvakanaka. Kune avo vanoshuvira chakaipa, aiwa, Mwari ndiye anoziva pamusoro pazvo. Musakanganwa kusubscribe, kulike, komenta nekushare. Thank you so much. Bye bye. Ndine matroubles nina ndakafesa